Go, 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 go. Ah, she can't come. Ah, again, go, come, I want to run my bandit. Ah, I'm near so. There are both. That's good. Some beer. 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 Sizong, sandanga chambu kuzai maksim pa yata. Uendi mskano ngan tukfam zana na. Hmm. Eh, chafera ni kizgemi. Hey, chafera. Aiyo chafera. Sandi. Nungu garam chungu chau kumbamba. Ah, nasinda chau ni watani. Abando sizongo. Mukadi yomu. Atsumfar. Kurse kumba. I'm going to go to the house.
Nayo mwana ayo yanadzo ngozi. Munonaka akakata kumisa tsinga dzemuhuro. Tinopera here ngozi, munongoziva zvazvinoita ngozi. Hamuizivi here? Kana respect yaana. Ino bvepi? Eh, ko wenyu makazodiko? Ndapera simba ini. Ndapera simba kubva paya pandakambopotera, kabva aenda. Haana kudzoka? Haana kudzoka, ndichatotaimira wakasavira kake kai. Ndikabvunza kuti mwana wangu akaenda nekupi. Kaitai kamutore sahwira uya handi ndiye angambenga akauya naye. Ee ndiye akauya naye. Muchitaura kana sahwira kuti adzoke. Saka ndoita sei shanda achauya. Aiwa. Naya mukuru ngai. Ee. Ngavachuya vese kane mukadzi. Ogara pano. Ehe. Ogara pano. Ah naya sahwira. Handi muri kuona aka. Ikakaka. Aka. Ikakaka. Kungobika chikafu chete. Baba mama isira mukadzi musaisira mwana wenyu anobva ati zika wani ikaka shanti manje ka anozowana nguva manje kuti achita sei achiti uya manje pamurume wake manje uya anenge aenda ka zaita naya sawi mukarwadzwa naizvozvo tikarwadzwa nevana vatakabereka naini manzi. Wataka takurira nani manzi? Chivaregera chipinda musango. Vachipinda musango. Zvinobuda here izvozvo? Eh? Ikaka cheta kaka. Mune mapedza. Matopedza. Handitika. Ah. Iva. Anda kudze. Kuti hatikurirwe nevana vatakazva. Nhasi ndinotoswera ndatsvaga. Sahwira. Kuti ari kupi? Mune magona. Mhm. Vochiuya pano. Ee, ngauye pano. Ehe. Saka inini ka? Handichagari. Aiwa waita basi. Eh handichagari. Hai waita basi. Rekedza ndimbomhanyira kumba. Eh. Hai waita basi. Ndasiya ega shauti akagara kumba uku. Eh handi kusvika apa. Unosvika enda futi kwana Charisa.